vanhu zvovatora social media kuisa pane rimwe level. Patricia Jake akuda kupondeswa uye maghost account akufumurana. Imikani zviri kuitika kuCat Family kubva zvatanga bvonyongo kubitanisa vachivateverera vose vachivaburitsa nyaya dzese dzakuti make sense. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Patricia Jake audzwa nemunhu anonzi Annabel Masivanda kuti pane munhu anonzi Linda Gotora anoshandisa zita rekuti Marita Maria anga atumwa kuti atsvage namba dzako kuti akutreke kuti uripi vachida kukupondesa nemakorokoza. Sweden pawaipiwa mathreats neCat Family ndiye uyo aida kukutsvagira matsotsi kuti urohwe. Doreen nyaya yakambonetsa yekunzi anotengesa zvinodhaka ndiye uyu akatifurira nerimwe timu rake kuti usungiswe ende vaitoda kuti ugare muwheelchair. So abva aisiwa papicture ndiye wamuri kuona uyo ane magadgets akawanda anoshandisa kuita zvechigosti izvozvo. Buritsigwa chat yake achitaura kuti trying to buzz you, hauchabatike. Wadziwana here nhamba dziya? Ndadziwana, but kana usati wadziwana ndazopiwa hangu nasomeone asiri Doreen mumwe musocialite. Uye akati handipowo, handisati ndawana anythings. Huyeka Annabel hello, kwanza her name is Patricia Jake, ndobva paisiwa nhamba dzaPatricia Jake apo kukanzi usape vanhu nhamba idzo kusvika mapedza investigation. Kukanzi alright, ndoda kudzipa vanodzida chete. Uyo Patricia asina kupfeka. Ndobva paisiwa picture raPatricia asi rakavharwa kumeso. So hatisi kuziva kuti ndiro here picture raPatricia Jake akashama, nekuti panofanira kunzi akashama pacho pakavharwa kumeso. So pane munhu yeyu anonzi Annabel Masivanda, uyu ndiye akuburitsa nyaya dzevanhu asi the same account ndo inoshandisa zvakare Marita Maria. Okay, so ambotaura zvakare achiburitsa kuti Edith Chibamu une moyo wakaipa ndiye unotishandisa uchinyepera kuti uchatibhadhara. Ati hakuna amai vakadai, handifungi kuti wakazvara. Waitoda kubhadhara gosti rinotuka vana kuti maposti anotukwa vana aende viral. Uri mukadzi rudzi kutoda kubhadhara vanhu kuti maposti aende viral. Zvaunoroya naye iwe, dai vari vana vako waizodii. Ndobva aburitsa zvakare mameseji ake naEdith achiedza kuti ambhadhare. Akati unoboosta post yako woisa mari Facebook inokubhoostira maadverts and all. Ndobva toti manje Google ndiyo inokubatisa manje, siyana nazvo, iwe tora mari yako woti ndaboosta. Google itori dangerous. Kukanzi kuti ndinganofira here mujere nenyaya dzakadaro. Ndobva kwanza achingoblutika, iwe uignowe zvakawanda, chingoisa zviri kudiwa zvacho. So uyu ndiAnnabel Masivanda aitaura naFungai Mutesi, ghosti riya ratambotaura nezvaro raDoreen Masomera. Hanzi nambuya Mazangalewa ndigadzire ghost account yeGoogle ndoita link neFacebook account ino vapote vachisponsor kuti zvituko zviende viral. Manje ndashaya kuti ndoilinka sei. Kukanzi rega ndigokubatsira. Kukanzi Zangalewa ndiani? Kukanzi ndiEdith Chibamu. So guys, ndo zvirimo mumastreets umu zviri kuitiwa kuCat Family. Unoshaya kuti zviri kuitirwa chiiko. Then ndokutaura zvakare achiadresa Marita Maria akati iwe usazviite munhu akangwara, sit down, tinokupedzera. Unoda kuzviita captain weCat Family, manje ndini boss venyu mese. NdiAnnabel uyo ari kuudza Marita Maria. Uyu zvakare aburitsa chati yaFungai Mutesi uya Doreen Masomera achitaura kuti we were not supposed to apologize kuvana vaMadam Boss. Siya zvakadaro, ingafunga yakatuka 51 ndikati ndichatuka wendi. Kukanzi aiwa usaitiiswe, usafurwe, unonyudzwa wega. Adi kutuka yekwake, muudze kuti ngatuke iye because ane page. So uyu ari kutaura kuti inini Marita Maria ndiri kutokuziva uye ndiri kukuexposa. But if you look closely at the way they write Annabel Masivanda uyu naMarita Maria, you find that it is the same profile. So munhu wanangodecide kuda kudhisa one of their own ghost account
kuti zvinhu zvacho zvikurumidze zvafamba. So Marita Maria ari kunze aresponda kuna Annabel akati, sisi take a chill pill. This is Annabel Masivanda, a girl of 100 ghost account. Anogara kuPretoria Soshanguve, ari pregnant now. Muregererei kumarana nevanhu ndo zvinoita nhumbu. Azoziva sei kuti munhu ari pregnant iye munhu ane ghost account? So zvinongokuratidza wega kuti munhu one ari kutaura nyaya yake. Musiyane nekugadzira ghost after ghost muri mumadm evanhu. Buritsai solid evidence yekuti who am I have tolerated you enough. Sisi Edith, I gave many people mari airtime, not only me, and I put a post kuvatenda. As for me, Sisi, I work for a living. Ndasiyana newe unoswera paFacebook uri mumadm evanhu neguwa. Dai wambogadzira life yako Sisi, not kuti you are everywhere seweti. If I look at myself, handingambozvienzanisa newe sweetheart. Ende ini handitengwe kuseri sezvaunoita. Ndakanetsana newe mucomment mako unonditi uri pakutsvaga mari, unoita yaunoita. Wakatondibloka ukati ini am being used in a cat family, and I told you handishandiso wangu, ndoita zvinoda moyo wangu. Please stay away from me from today. Have a good day. Ndatononoka kubasa isusu working class. So ndokubva paisiwa picture yemunhu ane nhumbu kuchinzi ari kupindura uyu ndiMarita Maria. So guys, nemiwo munongozvionera kuti munhu one ane 100 accounts, munhu one anoziva zvakare kuti uyu munhu ane hundreds and hundreds of maghost account. Anyora zvakare Annabel wakati, ndiri kuzviziva, usarambe zita rako. Vanhu veCat Family havakudi mugrupu ravo, saka unoda kuramba chizita chako kuti waitwa sei. Ndiani asingazive kuti uri dofu uri kuCat Family? Ezvino wakatora mai vako kuti vagare nemwana wako kuJozi, hauvapi kana cent. Paunodzoka kumastay in kwako unotadza kuvavhurira musika chaiwo kuti mai vako vatengese. Bhizi nenyaya dzamaititi, mai vako vachitya nhoko dzezvironda. Dzosera mai vako kuZimbabwe, hausi kugona kuvachengeta. Ndiani murume angaswera achigara nebenzi rinenge iwewe Linda Gotora? Ndiani wauri kuita wauri kuda kuita dofo rako pano? Naiwe Maria Marita, manje neni aipere mushe. Ndokubva ataura nyaya yekuti usakangama kuti wakajoina live kwaNhubu ukajoina kumwe mukadzi. Inini ndine maV11 e1 account tichishanda kuwese kuri 2. Handi uri kuda kuzviita wakapenga, ndoda kutokuundura kusvika wabvisa post yako. Angatozofunga ndiri kumukwata apa, ndiri ndakashandisa strategy yekuti asaundurwe kwaPJ. Ndobva ndapa PJ mapicture ekunyepa ndichiti ndini ndichida kuti asatukirwa mai vake. Da kumufamba, ndoda kumuratidza gwara, ndoda kutomupa 1 hour yekubvisa post yake. Ndiri kuda 500 rand kubva kuna Edith Chibamu, ngavataurirane. So vari kuburitsirana evidence, but zvinhu zvese izvi zvese kana uchitarisisa nyaya yemaghost account uchiiteverera padhuze, unoona kuti munhu one ari kuedza kudzosa runyararo nekuti aramba ongoatakiwa. Ndokubva adecide kuti at least one ghost can go under the bus. 1 minute unoti munhu ane nhumbu asi kushanda agere pasi, next minute unoti akatora mai vake akuita zvemastay in. Chii chakadaro? Uye unenge wazvizivira kupi kana iri ghost account? Do leave your comments on what you think, kuti chii kuchiri kuitika kuCat Family, why vachiexposana.